aiwa Mai TiTi Vovhura Hombe aiwa paMothers Day sezvamunongoziva ngoti aiwa President Mnangagwa haasi munhu uye akashata kana kuti munhu anovharira vanhu panze, asi munhu ari sociable, munhu anotaurika naye, munhu anokwanisa kuti kana in public ukanotaura naye munhu ari friendly, munhu anotaurika naye. Asi takaona kuti Mai TiTi vakazowana opportunity yekuenda kuna Mnangagwa amiti angavashedzewa kuti ndo vakangoendako, asi pane mashoko avakazoya vachiposta zvokuti nyange nemasupporters avo vakati aiwa zvakuita kwa naMai TiTi boy sapinda mashoko ataura nokuti bva subscribe olike utina on the bell icon. Ndokuchokutanga Mai TiTi vanovaposta vachiti 2030 idp aiwa muri Zimbabwe sezvamunongoziva kuti Mnangagwa temu yake inoenda muna 2028, asi tinoona kuti Mai TiTi vanonyora vachiti aiwa 2030 idp, which means ndo vamwe vevanhu vari kuadvocata kuti aiwa emazodamdzo Mnangagwa ngaaramba ari pakutonga, asi mutemo unoti kudii, unoti aiwa matems ake ava kukwana 2028. Nyange idi yakazvitaura kati aiwa inini constitution ndinotevedzera mutemo, handina maambitions ekuenda kunana 2030 ndikugumira pana 2028, asi unoona kuti Mai TiTi vanonyora vachiti aiwa 2030 idp. Saka unoona kuti Mai TiTi aiwa vamwe vanotora masviko ekuti aiwa Mai TiTi vanga vaenda kunokumbira mafavors akaita semota, munongoziva ZANU-PF kuti ZANU-PF haina kuomera plus ipati ine mari isingamboiti zvori kamwena uchingonochema maona kurubva watongotemewa kana neka 5k, munoiziva kuti ZANU-PF inozviita. Asi vanhu vakatanga kukomplaina vachiti since yanga iri Mothers Day asi handanga kumbonzwa kana kumboona Mai TiTi vakamboadressawo maissues evakadzi kuti aiwa vakadzi tiri kufesa maproblems akadai, so tiri kufesa maabuses, tiri kufesa machallenges kana pakugiva birth muzvipatara, kana kuti hatina kana maequipment ari advanced muzvipatara, ndo mamwe machallenges ari kufeswa nevanhu. Ndo vanhu zvavaiti aiwa Mai TiTi ko vanombozvifambisa sei kana vangowana mukana, sezvamuri kuona kuti Mnangagwa ava kutostepa down, ngava achinyatsokuwana mukana wekunyatsokumudza machallenges avari kusangana nawo. Chibotoziva mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. Aiwa pinai mucomment section medu musa mafungiro enyu, musanga no subscribe, kulike, turn on the bell icon.